tinotenda praise and worship. Amen. Jesu tinotenda kuti dai musiripo Jesu tasingazikanwa. Tinotenda Jesu. Tinotenda Jesu. Tinotenda Jesu. Tinotenda Jesu. Siyabonga Jesu wavuma wena uyinkosi wavuma uba incebo. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Hallelujah. Ndinenyaya fupi mangwanani ano yekugezisana tsoka. Hallelujah. Nchakumbira my spiritual son to read for me John chapter 13 from verses 1 to 17. Hallelujah. Nyaya yokugezana tsoka yayi tradition yakwaJuda. Bayifamba netsoka kuno kuva kure. Make sure ukuthi before you enter the house unopuwa mvura yokugeza tsoka zakho. That was mean a welcome. It was a great welcome. Kana wapuwa mvura yokuthi ugeze tsoka zakho. Hallelujah. Nasi cha exercise azwakaitwa na Jesu. Hallelujah. John ari kunyora iye achitaura kuti it was after the evening supper. Hallelujah. When the disciples were together. Hallelujah, church. Bible rangu rikuudza kuti after the supper zvese zvazvagadzirwa Jesu aifanguenda pamuchinjikwa but asati aenda pamuchinjikwa pane chimwe chinhu chaada kuratidza vadzidzi vake kugeza tsoka. Jesu airatidza rudo rwake kuvadzidzi vake. Hallelujah. Kana uchigeza tsoka mumwe munhu nhasi, show love to that person. Hallelujah.
usagare nemunhu waunogara naye every day. Jesu aiziva kuti kuna murume anonzi Judas Iscariot, but ari kuuya kuzomugeza zvekare. Hallelujah, church. Judas Iscariot airimo enemy of Jesus, ari kugezwa naJesu. Kune vamwe vatendi vane mweya waJudas. Hallelujah. Akaona mumwe munhu afari. I remember another man said, ndikarota nhingi ndinomuka ndonogeza. Handidi kurota that person. Ndikasangana naye mustreet ndinochinja direction. But Jesu ari kuratidza rudo kuna Judas Iscariot. Hallelujah. Ndiro rudo rwatiri kutsvaga maBACC. Ngatiteisa Jesu. Hallelujah. Bhaibheri rangu riti Jesu akatora jira ndokurimoneredza muchiuno chake, ndokutora jagi yake yemvura. When I see water, I see life. Hallelujah. Jesus said, ndiri mvura yeupenyu. Akaisa upenyu kumakumbo evadzidzi vake kuti vafambise vhangeri. Nhasi masikati wamakuseni chichageziswa tsoka. We are putting life unto your feet so that you go with the gospel of God and preach it. Taifunga kuti mchati amen. Hey, it is powerful. Hallelujah. Aisi nyaya yokugara nayo iyi. Jesu akati, right, because I love you. I know you call me master. I know you call me Lord. But today, ndiri kukugeza itsoka. Ndaimbofunga nchibva kumba. Ndikati ndikanzwa president vaMnangagwa vachienda kumageneral vachinovageza tsoka, munyika yose zvakashamisa. But Jesus, the one that I worship, he did it because he has love. Azviitwe chete, ndikunodiwa rudo. Hallelujah. There is love that can push you to do certain things. Zausingakwanise kuzelevate wega. Church of God. Itai amen phela. Hallelujah. Oh yes. Ndapuwa 45 minutes. Don't worry. Ba Jesu utanga kugeza vadzidzi vake vose. Asvika kuna mkoma Petros. I love this man. Hallelujah. He said, Tenzi, I know who you are. Hallelujah. He says, that's my thinking. Hallelujah. Jesu asvika kuna Peter. Peter ruti aiwa Tenzi azviti inini. Imimi ugeza inini. Azviti Tenzi. I know who you are. Hallelujah. I know the power that you have, Jesus. Hallelujah. You cannot wash my feet. Jesu arikuti aiwa Peter ukazoramba izvi. Hallelujah. Watova kukingdom yam. So ukaregera kugeza mumwe munhu, ukaregera kugeza nhasi, watobuda mukingdom yelove yaJehovha. Kune vamwe vasingagezi katsoka. Ndoaziva. Nhasi ukaita saPeterosi. Hallelujah. Uregera kugeza mumwe munhu, watobuda mukingdom of love. There is love. Pakubata tsoka yomndikani. Uchiti ndiyo tsoka inofambisa vhangeri iyi.
pambosvika zvimwe nezuro ndikati ndikabvisa bhutsu yangu ndoenda panze ndonozora madhaka ndouya kunoko ndakati ndotsoka dzana Petro dzakasviba kudai, but Jesu is Lord of Lords. Akavageza akavuma to be a servant. Hallelujah, Church of God. Then Peter kuti tenzi anzwa mashoko kuti aiwa ukarekedza zvako watobura, akati tenzi wangu tangai nemaoko angu netsoka zangu zvekare, mozoti nemusoro musasiye tenzi. Hallelujah. Jesu ati aiwa zvese wageza. Remember, it was after supper. Baba geza kudhara, ready to go and sleep. Peter, Jesu ari kuti iye, Peter, tsoka ndichakugeza, maoko andinokugeza, because makachena kare. Hallelujah. Why tsoka? Why makumbo? Jesu akageza makumbo. Why Jesus decided kuti ageze makumbo? He loved this world. He have love with the people in the world. Ada kuti vhangeri rake rifambe. Hallelujah. Today we will demonstrate. Oh, he did it as an example. So we need to follow what Jesus did. Hallelujah. Hallelujah. Pane mudikani wangu aisiti mfundisi Ncube ajaira kuti mwana asikakope anofira mudeski. So tokopa zvakaita naJesu. So ukaona usingageze nhasi mumwe munhu waAntichrist. Jesu akaita. I remember Peter ndiye akati Jesu ari kuvabvunza kuti inini vanhu vari kuti inini ndiri aniko. Vamwe vati ndi Simon, vamwe vati mwana muIsraeri, vamwe vari kuti ndi Isaiah, vamwe vari kuti aiwa mumwe wemaprofita. But Peter said, you are the Son of the living God. Jesus said, this thing was not revealed by man, but my Father in heavenly throne. Hallelujah. That's why Jesu achiuya uzomugeza tsoka ari kuramba kugeza naJesu. Why? Because he knew kuti Jesu ndiani. Hallelujah, church. Mwari ngatibatsirei tichigeza natsoka dzanhasi. Remember Jesus. He was preparing kuenda pa Calvary. Hallelujah. Remember, Jesu iye akagezwa nemukadzi Maria Magdalene, akabviswa mademoni 7. Hallelujah. So iye zuva iroro haana kugeza. Why? Because iye akageza pamberi. Hallelujah. Mukadzi aine mademoni 700. 7. Abviswa mademoni akauya akapedzisa shumiro kuna Jesu yokugeza nekumuzodza mafuta. Vaifamba navo havana kupuhwa shumiro iyoyo. Vamwe makabhabhatizwa nhasi nezuro. Kune shumiro yamunayo mukereke yaMwari. You need to stand up for the kingdom of God. You need to connect yourself to the power of Jesus. Hallelujah, church. Mudzimai abviswa mademoni. Vana Judas vakati aiwa mukadzi wemademoni. Bhaibheri rinoti akauya kuna Jesu achichema nemisodzi. Ndokugeza Jesu makumbo ake nemisodzi. Ndokutora hairstyle yake amenoti aya akafanana nani mumba muno. Ndokuitora kufuwaipa tsoka dzaJesu.
ita vhangeri raMwari. Jesu akagezwa nemudzimai, akasunungurwa kumadhimoni. Church of God, uchageza mumwe munhu. Remember Calvary. Hallelujah. Ndikukuisai muCalvary. Jesu aiziva kuti Judhasi atopuwa kare, zvakaipa zvatopinda kare kwaari. Hallelujah. So ukaona mumwe munhu achinzvenga pane zvapinda kare kwaari, itai amen pera ipa. Hallelujah. Anoziva kuti isusu takakurira kumusha. Ini ndakabhatizwa 1987 mumwe mamusana mabereko. On that day, ndakarumwa nedhongi apa, chitora mvura yokuti vanhu vanobika. I have a testimony about my turnover. That's why handisi kufa pachiKristu. Hallelujah. Takati chipinda pamvura, kwakune madasha achibuda, mahombe kuti kwapinda vanhu vaMwari. Hallelujah. Bamwe vanhu vakabhabhatizwa previous year, vachibhabhatizwa ini ndakati aiwa handibhabhatizwe netimu iyi inonikanganisa. Vakati vachipedza kubhabhatizwa nakanzwa kuti vaenda kuvasikana. Kati this gospel haisi yevasikana. Ndikati handibhabhatizwe nevanhu vakadai, vanondispoira, vanondikanganisa. They will give me the wrong spirit. That's why I'm still here worshiping God. Takanzwera ndega kuti timu iyi haite. Iwe ufamba netimu isingaite. Wouya chechi sandwotiimbira. Iwe uchifamba netimu isingaite. Ivavo, vaivavo asingaite. But in us, Jesus, because of the love of God, as you wash somebody's feet, inside you pray, God, increase my life. Increase my love. I need the same love that you have. As King of Kings, you became a servant. Ha. Ndinomboona kuna First Street, staira dzedu dzekumagushini dzakasiyana nevanhu vekwakurira kuna First Street. Sitofamba chichecha, bona unoona vachifamba zvakanaka, bhutsi yacho isimudzwa zvakasiyana. Mumwe akataura kuti kana oda kuona mupurisa anotanga left gumbo, even achisimuka unoziva kuti uyu wakaita mupurisa. Hallelujah. Kuva bukhanye ngangalela kodwa. Hallelujah. Jesus aruratidza rudo kuvadzidzi vake because he loved the world. Kwakune vanhu vake ikoko, akati handingavasiye ndisina kuvadzidzisa. Hallelujah church. Akavadzidzisa vana Petro kuti naizvozvo itai izvozvo zvokugezisana tsoka. When you do it, I will bless you. My Bible says, when you continue doing that, I will bless you. Hallelujah. It means there is a blessing that will come upon you, that will come upon your children, that will come upon your children's children. Hallelujah. Because you are doing what God wants you to do. Hallelujah, church. Mwari ndi Mwari. Hallelujah, church. Mwari ndi Mwari. Hallelujah. Mabhabhatidzwa kunoparidzwa vhangeri, hatigare pasi. Mukaona vamwe vakagara chibudai muende, munotsvaga vamwe kuti pane nyaya yandakanzwa yaJesu
I'm selling it to you. Can you buy that one? Isaiah ati unotenga mahara. Hallelujah, Jesu. Wonka bakholwayo izibonakaliso ziyovala dela wonka bakholwayo izibonakaliso ziyovala dela wonke abakholwayo mababa batizwe izibonakaliso ziyovala dela ziyovala dela ziyovala dela ziyovala dela ziyovala pane zvinhu zvinofana kutitevera. As long as we believe in him, as long as we practice the things of heavenly throne, kune zvinhu zvinofana kutitevera hama dzangu. As BICC, there is God. He wants us to do whatever he has commanded us to do, so that the signs and wonders shall follow us. Hallelujah. We are not going to put an advert. As long as we do the will of the Father, the signs themselves, they will witness to the people. They will witness to the world. People, they may not cry about Ndebele, about Shona, but because of the signs, they will follow us. Church of God, if we are doing the right thing. Hallelujah. We need people who stand up and say, Jesus, if you have washed your brother, if you have washed your disciples, we are also going to do it. Hallelujah. Hallelujah, church. In electronics, there is a thing that is a fault finding. If you don't know how to do the fault finding, you miss the target. Hallelujah. There is something, when you want to repair something, a gadget, you need to know the troubleshooting. So if you want the gospel of God to work in the house, you need to know the troubleshooting of the gospel. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Because he sees, as we wash our feet of our brethren, remember, Jesus did it. Hallelujah. So naitwa Jesu, mwana wakomana wa Mwari, God himself, he became a man so that you can understand him, so that you can move on. He is God. Church of God. Na yasiri Jesu akandiponesa ndiana zonona. Na yasiri Jesu Mose baba vakabhabhatizwa before me. Vamwe vacho vakapedzisira zazigevera South Africa. The other person came kuna imwe December tikasangana kumusha. Tikati, my brother, how come you are uhamba ngemoto enkulu kangaka? What no, I'm now a doctor, not foolish. A doctor, grade 7. Wakamona kupi. Then when I discovered what I am a dangerous criminal, I diveta even ndeke. Sishiva ku London. Kulotolora baitareta. Was visa murata. Bonotora mai. But it's no more. Pulukarwa mufangeri vadiki. Karai mufangeri. Basikana varipo vakanaka mufangeri. Vakadzi vanorespekta varimo mufangeri. Hallelujah, Jesus. Vanokurespekta even uchihumana. Vanokurespekta. They are there in the kingdom of God because of the fear of the God. They will respect you. Even uchinyepa, they will respect you. Why? Because of the
love of Jesus. Mirai kuna Jehovah. You young people. Muri paparikere. Muri manyirepi. Diana kutsati nyika yakuguma. Aisati. Man inonzi chi iqilonga likakha. Wamanda isati yarira. Oh, hallelujah. Hallelujah. There is love in the house. We need that love, brethren. We need that love, brethren. Hallelujah. Tiri kutsvaka rudo muchechi kana tasvika. Mumwe munhu akaudza kuti afutseki kuchechi. Akati ndakabva kubhawa kwakuitwa futseki. Nekukereke kwakuitwa futseki. Chechi yasiyana papi. Hallelujah, Jesus. Vanasi katire kendarima. Nasika cherera mvura yaenu. Yebhola ngitavula ukuthi yemthambo sorry. Sikayakurira mlwesema sorry motiregere. Hallelujah. Kwakusina zvese. Amen. Hallelujah. So church yamwari, I'm encouraging you as the brethren in Christ says, beloved one of God. Good enough as we prepare, oh God, let's love one another. Thank you, my sister. God bless you. God says if you continue doing it, He's going to bless you. Let Him bless you today. Hallelujah. Jesus. I love this Jesus. Sister, God bless you. Hallelujah. Because it was the last night to go to the cross. Hallelujah. Do not turn down. I end my sermon here in Jesus' name.